Makadi muri yeZimbabwe. Nhasi tiri munzvimbo yeGokwe. Tafamba tikafamba nematunhu tikasvika kunonzi hanzi kwaSahe mheno kurongo panonzi paCornerstone. So tine mhuri yatinayo panapa ndoichatizivisa zvizere kuti tiri kuvhileji yeKwani. Ichatizivisa kuti zvakamira sei. Tiri musha weKwani, takanyanyokosha vatizivisa kuti tiri musha weKwani. Tinzwisise nyaya yavo kuti yakamira sei. Mama makasimba here? Aiwa, isu tinofara nawo madzudzu amuna vanhu. Alright, mungatitsanangura zviri zvikuitika. Zvikuitika mumusha medu zvinhu zvakaoma. Ndine mwana musikana andinaye. Mwana wangu uyu anorwara. Kurwara kwaakatanga kuita akatanga achitori grade 7. Zvinoitika kwaari ndechekuti anomuka achiti ndinorota ndakagadha chinhu chinenge munhu akaita mhuka akachinja kuita mhuka. Muri kuti mwana anorota akagadha kana kuti akagadhwa? Ndinoda kuti tinyatsonzwisisa kuti muti chii. Zvaanoita anenge akachinja, anorota akachinja kuita mhuka. Handiti akachinja kuita mhuka kudaro, asi anenge akagadha chinhu chinoita kunge munhu chaasinganzwisise kuti chii. Okay. Ipapa izvo zvaakura kudai so kana zvinoita vamwe vana zvekuti vanoenda kunguva yavo haasati ambozviita nemakore aanawo haasati aenda kunguva yake. Saka zvinhu zvinondishungurudza izvozvo. Ipapa akaenda kubasa akatotora mubasa nenyaya yekurwara ikoko. Saka ini ndakazofambawo nenyaya yemwana. Ndikazoona zvandakaona, ndikaudzwa zvandakaudzwa, ndikaita zvandakanzi ndiite. Ndosaka mazosvika pano muchionawo mashure ari pano. Alright, ndingava nekusanzwisisa zvakakwana. Nyaya hombe kutsanangura kwamaita kunoratidza kuti mukutiudza nhoroondo yeupenyu hwenyu. Taida kuti mutiudzewo kuti nyaya chaiyo yazoita kuti nhasi hamuzoti rega titsvage vanhu tinzwe zvakamira sei. Mutiudzewo nyaya yenyu kuti yakamira sei. Zvii zvanyatsoitika? Nhasi taona chishamiso chatisati tamboona. Natete vatinogara nawo pamba pano tangoona pane rusero nenyama iripo nehari nezvimachuma. Ndozvatishamisa kuti izvi zvabvepi. Ndozvatishamisa izvozvo kuti zviri kubva kupi. Ende zvaigara pai because tinogara tese natete, asi zvandaona izvi handisati ndambozviona mumba. Alright, mukumwe kutaura muri kuti chinhu chakavanzika chamaona nhasi. Chokwadi. Kuva munowana baba vepamusha panapa varipi uye zvakamira sei? Tangoona muri madzimai ari pano. Ana baba vapo vari kuHarare. Saka tatovafonerawo tichivaudza. Saka vatori munzira pamwe kuuya vaonewo chishamiso chataona. Alright. Ndingada kuziva muri musha panonzi pano? Panonzi paSibanda. Alright. Zvakaoma. Zvinhu zvatasangana nazvo muri yeZimbabwe. Inhasi ndambozviona mukati mekurarama kwangu. Kutanga kusangana nazvo muzuva ranhasi. Saka mama, pamataurana nababa vati chii? Chingava chimwe chinhu chinobatika chekuti dambudziko renyu ringava rinopera? Ana baba vangoti tiri kuuya. Vari kutotinonokera ana baba ivava, vari kutotinonokera vada kumborohwa. Nguva yese ina ndichitambudzika stereki. Nguva yakareba mhani, zvanyanya zvanyanya, handichada. Vari kunonoka ana baba ivava.
Saka munoziva mabhazi ekubva kuHarare kusvika kuno kunombotora nguva. Saka ndovamuzvi vachasvozvitorose pavachasvika. Asi zvinhu zvitondishungurudza kuti handisana kuona zvinhu zvakadai muupenyu hwangu. Ya. Zvakaoma chokwadi. Zvinova tikataura tongorana. Mai atete. Tambudzai. Ngavataure. Ngajora mwa. Chii vaita sei? Naiwe zvienzo. Apo vanhu vari kutaura vanhu vakashaika kudhara, mazita avanhu vari kutaura vanhu vakashaika kudhara. Vesawo. Avangori sekubhotsira vakatoshaya last year. Ya, zvakaoma. Ya, muri Zimbabwe murongozvionera zvinhu zvinotyisa kusangana nazvo. Kuti umbozvifungira kuti ungasangana nechitiko chakadai so, zvakaoma. Ya, tanzwa kutya. Zvinotyisa zvikuru. Apa Harare manje kusvika Gokwe. Vanhu vanongotobata mabhazi usiku chaiwo kana tosvika mheno pamangwana makuseni. Vanosvika pamwe vanogona kusvika mangwana kuseni. Asi nezvatiri kuona izvi handifungi kuti pamusha pano tichagara zvakanaka. Because ndaona zvandisati ndamboona. Ya, zvakaoma. Zvakaoma. Muri Zimbabwe muri kungozvionera. Ndonyaya yatanga tinayo nhasi. Musha matoko kwaSibanda. Zvinhu zvinotyisa zvikuru. Zvinokatyamadza. Ya, zvakaoma. Muri Zimbabwe ndizvo zvatati nazvo muzuva ranhasi. Tange chikuzisai kana pane zviri kuteera zvichaitika. Amunonge mazondiudza kuti maenda kwamakaenda maybe mumwe angave nekuda kuziva because vanhu takasiyana uyezve vanhu zvinetso zvinotinetsa muupenyu zvakasiyana. Saka mumwewo akafananawo nemi mudambudziko raainaro, pamwe ari kutambudzwa nemwana sezvamukureva. Saka mungatiudzere kuti makaenda kupi? Inini ndanda kungoenda kumapostori. Ndakazoonawo vakandiudza veukama, vakaonawo vhidhiyo kubasa. Vakanditi mbofonaiwo nhamba idzi. Ndobva ndapiwa nhamba dziya ndobva ndadzifona. Kunonzi kuzimuri. Sekuru Mafuri. Ndo vakandibatsira. Alright, saka mabatsiro makanzi chii? Ndobva ndakazoona zvese izvi zvakuitika izvi. Kotetawa taitofanira kuti vaizviti vanorapa vana, vaitokwesha vana nhumbu. Kana paitoya vana vachiuya nevana vavo vachikweshwa nhumbu. Asi vana avo chaizoshamisa ndechekuti vaizofa vanavo. Saka vanhu vazhinji vaitofunga kuti vanobatsira. Kana neniwo ndaitofunga kuti tete vanobatsira vanhu. Kuroti vana venyu makatomboendesa kunobatsirwa naatete. Chokwadi. Anobatsira chiko achitadza kubatsira inini muzukuru wavo. Anobatsira chiche vanobatsira imi mama munopinga futi. Chiche vanobatsira ivava. Manje ungabva wadaro kuna mai vako. Vanobatsira chiche vanobatsira. Vari kujaidzwa mana. Vanhu vari kuchema muri kuwatswa. Nguva yareba stereki tichitambudzika. Ya, zvakaoma. Muri yeZimbabwe chiri musakasaka chinozvinzwira. Mukaona zvinhu zvakuitika nemutoo uyu, kuroti nguva yareba vanhu vatambudzika. Saka ndizvozvo ndanga tinazvo muzuva ranhasi. Ngatisanganei musvikamu zvinoteera.